chimukaiti muise kana ndabvira kudhara since ndavhura hamusi kuda kuisa kwacho neindaneta ina ndichada ina ndakurara ndikarara musandimutsa usaita zvekupopota onai ipapa blanketi ramakafuga iri ini ndakafuga iri handisi kana tombozvisa kuti chii chiri kuitika asi makadhakwa ndambomwa rushoma but dondora ndoisa mani ndazonotowavhura but chiuyai muise ndoisa mani inopinda dondora rihana ndoipinza usaitaorit izvozvi chindakubuda ndikangoona chivhura chigeti chenyu chamunoziva chine masprings handi makadhakwa mukangotadza kungobuda chete ndikuchivhara hapana mota izvo zvaumbovhura uchivhara futi ukangovhura ndikupinza mota mukati ngatisatise ndakuda kutorara dora muchingonditi chivhura ndabvira dhara ndakangovhura hamusi kuda ndavhura gedhi ndipinze mota inopinda dondo handi unovhura gedhi ndipinze mota